ari kutaurwa madzabuku wese wangari pungua iyoyo ya Mushohwe ainganifoni ne line chinu chaiwanikwa munhu atengese mombe asaka kwanise kupe masabuku mambo madzishe. Tine urombo zvikuru. Development yatiri kuona nhasi muno Mutare West yakaunzwa na Mushohwe. Tara kusike kumarangi. All protocol observed. Inini handina masoko akawanda. Handichazokorori kutaura zvataura vamweni ngekuti tinoswerera. Asi inini semukorori weMushohwe ava ndivo baba. Mwazvizwa kunaka kwese kwanga kuchitaurwa ngezvawo. Isusu tiri kuti munzvimbo ino, munyika ino, wakatibetsera. Havana kubetsera Mutimba area yega, havana kubetsera Marange yega, asi kuti wakabetsera nyika yese nepasi rese ngekuti zvinhu zvetiri kutaura ngezvazvo dzidzo iri pasi pekugona. Saka ndapota ngatirambe takabatana. Nguva dzese ndaenda kana kuri kumba kwake ndaitomboita pabva mupasta pano pabva mufundisi. Aitaura nezvekuchechi kwake United Methodist Church. Ndinodaira kuti kana paine zvedevelopment zvakaitwa kuchechi ikoko, ruoko rwaComrade Mushohwe rwakange ruripo. Pano ndinoziva kuti aindizuwira nezvemaorchards. Panapa akasima maorchards, ndofunga ngemagwavha, maorange, kuti akasima maorange pamusha pake panapa. Mushohwe, ndinoda kuti wafambe zvakanaka. Ndinokutendai mose nekuuya kwenyu neuwandu. Yeah.